Hallelujah, hama dzinodikana. Deuteronomy chapter 28. Bhuku rinoti Mwari vakatipa simba rekugadzira upfumi. The Bible says, I've given you power to make wealth. Kureva kuti Mwari havape vanhu upfumi. Chakangoitwa naMwari ndechekuti vakapa vanhu simba, the ability, the anointing, the dunamis to make wealth. Saka usanyeperwe nevanhu vanoshumira vhangeri rakatsauka rinonzi miracle money. Rekuti munenge muchinzi uyai mugamuchire mari vhiki rino ivhiki remiracle money. That is totally against the principle of God. Mwari vakati, I've given you the power to make wealth. Kureva kuti kana ukasatora advantage yesimba, ye anointing yawakapiwa na Mwari kugadzira upfumi, uchafa uri rombe. Madhimoni ekumusha kwako anodzingwa chete nekushanda. Haadzingwe nemiracle money. Nyango ukakwira mugomo, kandotsanya indinokwira gomo kai ndinoenda kwa mutemwa munguva nenguva. Ndinenge ndichindotsvaga simba nekutsvaga anointing. Saka Mwari havapesani neshoko ravo. Kana vakati, I've given you power to make wealth, the ability, the gifts, the talents, the anointing to make wealth. Wozonzwa bhuku rotaura kuna mapisarema zvekare richiti, pfuma nenhaka zvinobva kuvabereki. Kureva kuti pfuma nenhaka hazvibve kuna Mwari. Ndava chinobva kuna Mwari i-anointing. Chinobva kuna Mwari isimba. Chinobva kuna Mwari chipo chekugona kugadzira mari, chekugona kugadzira upfumi. Saka ndoda kukubatsira mwana weZimbabwe kuti wapedza kunamata hausi kunamatira breakthrough yekuita wealth, uri kunamatira anointing ichaita kuti ugone kugadzira mari, ugone kugadzira upfumi. Usanamatire mari zvekare. Nditerere, usanamatire mari. Ndava Mwari havakupe mari nekuti Mwari havana kusika mari. Money, it is an object that was invented by man. Mwari vakasika goridhe. Mwari vakasika zvicherwa. Saka iwewe usanamatire mari, usapedze nguva yako uchideclare miracle money. Mwari vakakupa simba rekugadzira mari. Ndinoda kuti mangwanani anhasi ubude undogadzira upfumi, because you are anointed, you are gifted, and you carry the power. God bless you.